Andiswa zvokutamane wanzwa iwe. Ende unoona chi mira nyarara. Ndine chinhu chandafarira chakanaka chaizvo. Ndaona kuti iwewe de waone rudo neni. Kusvika pakuda kuvata nemukadzi wangu. Manje mfana mazaya chapunga wani kwenyore. Mukaka wenzowa ukamwe zvekumhanya wanzwa. Tambira muzuva rine ngwena. Makarakanga nemukadzi wangu. Nduzi. Ka 6. Saka zvokutotamba. Nyepa ngasika 6 takaraka. Bamukuru munhu ataura zvokutamba. Ka 11 ndikaraka 11. Ayo pamwe ndaiwe ndakadhakwa nesingaitiwe. Asokoraraka kuno. Iwe. Wayo ndarusadaro. Taura Nomukwadzi. Makaraka Ka 6 uya 11. Ka 6. Ka 11 sanyevero ka 11. Iwe wopambira kuti Ndarongora zvenyu. Pamwe ndatiwe ndakatodhakwa ndotorega kuti kutoita. Ayo njano ndinodzipa nokwamura ndikaya. Ndara. Ndakutadza kufema. Ayo, iwe Korana mukadzi wenyu chete makutana nodzipa huru. Haizopera nemaposi. Usatanga Aiwa kuda. zvakudaro. Chirega kuda. yo my prince. Chirega kuda. Yo pandaka kutuma kuchipinge iwe. Chichakaitika. Vakanditeera ikoko. Saka iwe watotera mukadzi wangu. Akati danzi ndinokuda chibage ndikuda munhu anonofamba neni mudzimba ndotya kufamba ndega. Ina anambonitaura takaroko. Zvadakuita pana zviri simbu. Muri kutoenda bamukura. Manzwa. Zvadakuita zviri simbu. Iwewe torana nemukadzi wenyu. Hakuna ari kupfeka. Muri kubuda makadai so. Ai ndine mwa kumba. Chiendai. Zvina basa muchato ibu. Kwenini? Hey. Tunga yende. Unopondwa. Wasumuka nemudzimai. Aiwa ndikandire munhu material. Unopondwa. Wandisi wife material tenda tese. Aiwa Kwenda tese kwenda mukadzi. Ndotokudosa. Wasumuka muende. Because Tokurwa nengodo. Atidi zveuso. Tokurwa nesketi. mundipa munhu wife material ndara. Ngatisiyane. Samani. Yo famba iwe. Ingonzwisisa wende neni chiko naye. Ingonzwisisa naye.